tikaona kuti nhasi ndino mari yakati toti bo andikupa zvembawa ndikuti tisingaitediba zvokuti zvemashoti time amuzivi munotoda wekutoti munotongomutora moenda naye kumba mosvika munotorara kumba motoitawo zvinhu zviri health mogezawo ngosvika pakuudzana kuti shamwari ndakwenda inini andinozotaura chokwadi ini ndakaita boyfriend rangu ndiri naye ndikati ndege zvake chini boyfriend rangu nditsvaka boyfriend rangu akasvapa kunditreka kusvika andibata angasadi asi ndokuzotengesa mwe ndakazosvita ndasiyana naye ndisati ndichiri mubanda ndisikati izvozvo ndaitogutsikana kuti ndechi ndine murume wangu ngatiuyepa kuti makazosiyana sei ine murume wangu takazosiyana aenda kunowedzera sikarodzi yake ndopa ndakati inangu handizvikwanisi akawedzera sei handizivi kuti akawedzera sei varume munozviita keni muri yezimbabwe kusangana zvepatiri kuita zuva ranhasi rava rimwe zuva zita rangu rinoitwa elder David Kanjanda pano pautindi TV nhasi zvakare tiri kuwatsomba ndine hanzvadzi yangu yandakagara naye panapa pasaidi apa yakuda kuti ambotiudzawo kuti zviri kufamba sei muupenyu chii chiri kuitika sezvatinogara takataura kuti zvikomo zvinotambidzana mhute uye kutsva kwendebvu tinodzimurana mbuzi kuti ikazvarira paruzhinji bvudzi itandirwe mbwa handitika senguva dzose don't forget to subscribe to our channel utindi TV kuti utindi ndokuti thickness kana kuti ukovhu zvinoreva kuti kana mashuvira nyaya hovhu munongomhanya pautindi TV. Sister Magani unofara taurisei urisei upe akunyori right zvavo ndikutaura nani apa muri kutaura naprimrose gosha okay primrose gosha munowanikwa ini ndinogara muno muwatsomba okay right handisi kuda kutora nguva yakareba nyaya yangu ingori pakuti basa iri ramuri kuita iri makaritanga rini basa randiri kuitira ndakaritanga kare ndichitone murume before mwana wangu wechituwo angatone 4 years nanhasi tinongotengesa mumba macho ndaitonoti ndikagara hapana zvinenge ndichiita saka kutofamba chitotengesa ndakatona chitori naye ungacherechedza kuti igore ripi ndane 4 years tiri muna 2020 kuti kunana 2019 okay chakakupushai kuti mutange ndazwa muchiti makatanga muchitori nemurume muchimumba chakandituma kuti ndishande chandaishuvira kuti andiitire anga asikakwanisi kundiitira ndaikwanisa kuti ndo mari masociety nditambo masociety nevamwe zvinoita mwakadzi anga asikandipi saka ndakati zviri nani ndishande yangu ndinokwanisa kuita zvandinoda nemari yangu nokuti andigoni kukumbira munhu mari yake ndikashanda nemaoko angu zviri nani saka mwaka ngatiti semunhu anga ari pamurume maizvibhalansisa sei kuti muite basa iri at the same time muine murume maizviita zvaiziva here kana kuti zvazvo zvekutotaizvito zvekutengesa ndaitoita achitoziva aitombondirambidza asi ndakati inini handigari paumba usingakwanisi kundiitira zvandinoda kuti ndipfeke chaiko ndini handitengeri kana hembe kana chii saka ndakatona ndikagaraka ndinoitwa chiseko chenyika ndinoramba ndiringori munhu wekukumbira kuti ndokumbira ufu ndokumbira chakati saka ndakatona kuti kuzvishandira kuri nani inge ndinodyawo zvandinoda wanangu vanodyawo zvavanoda iye aishandepi murume wangu aishanda kumachaina asi mari yake ndasipaoni cheyaita ndasipaona kuti iri kuendepi mari yake aingouya asina mari aiva asina kana mari akatokupa kana $15 kana $20 pamwedzi 1 to 31 kune munhu iri munhu anohora $15 1 to 31 kodinani $15 ainwa hamwi doro habhemi zvemagirlfriend ndokubasa kwake ane nguva achishanda but chaanoita chaicho chounoisa kuti murume wangu ari kudaiwa hapana kusvika ndazosiyana nazvo kati alright ngatitarisa inini hangu handiwanzi kuita zvekutengesa mwiri kutengesa kwandikutaura kutengesa kutohodha kana kuhodha mengo kuhodha kana mazai anga asikatodi boti ndihodhi anga asadi asi ndokuzotengesa mwiri ndakazosvita ndasiyana naye ndisati ndichiri mubanda ndisikati izvozvo ndaitogutsikana kuti ndechi ndine murume wangu ngatiuyepa kuti makazosiyana sei ine murume wangu takazosiyana aenda kunowedzera sikarodzi yake ndopa ndakati
inangu handizvikwanisi. Wedzera akawedzera sei? Handizivi kuti akawedzera sei. Varume munozviita keni. Saka pese pandisangana mafanisi. Aiwa ndikuita mafanisi. Makanyatsozviitinesa kuti pandaisangana naye ndaibhilidha pese ndaibhilidha sikaru dzake yanga tokupurira zvekutotika zvisombori normal. Asi muri kutaura kuti zvakazotanga ndanowana tu kumashure kwese kumashure kwese anombo taitowirirana bhozvese. Saka chakatokonzera kuti imba ife apa inhau iyoyo nhamo ndaikwanisa kushingirira but akandowedzera akandoenda kunowedzera. Akakuudzai kuti ndakawedzera? Haana mbondiudza. Chaanokwanisa kungoti sori ngatiwirirane ndikati handikwanisi kuwirirana naye. Koma kamomubvunza here kuti chambokupusha iwo kuti uzosvike pakuti ndakuda kuwedzera? Ndinozambozvibvunze iye ngoti sori mukadzi wangu ndakashasha. Alright, ngatimbodai pamwe pamaiita bonde kumashure kweso pamwe aiona sekuti pamwe mudzimai wangu maimbokomplaina here handina ndaita kuti ndazwa zvakwana. Ndozvamaitoudza? Ndaitoudza kuti zvakwana handichadiba. Ndaitogutsikana chaiko but apa akazoenda kunowedzera anozosvika. Igore ripiri? Pane 3 years. 2020 ndo pakazowedzera. Zvokutoti ngatichitarisai pakuti vanhu vachiita bonda ndi vanoenjoy kuti zviri kunakidza zvebonde. So paakawedzera zvakudii? Kana chadaimbozwa kana aitoti chitongopedza umangu maicheko wandatobhilidha ipapo. Panguva yacho yamaiita yacho zvisingarwadziri? Zvaitorwadza but munongoziva munhu rumwe kuti anenge adongozviponesa ake saidi kwake. Ini ndaitorwadzirwa but yanga atori safe saidi kwake. Asingatozvinzwi kuti chii chiri kuitika? Asi saidi kwangu ndindaitoko pese ndototi gogo one zvandaita ndatobhilidha. Gogo one zviri pese pano nditobhilidha. Gogo vamaiudza ndevake? Gogo wangu. Maigara nagogo? Gogo mai vamai? Pamba pataindongogara ndaingowatiwo gogo. Achingosvika wotoziva kuti mangwana ndikufuma ndichidzoka? Nditoti kuti yo saka makazongosvika pakuudzana kuti shamwari ndakwenda? Inini handinongotaura chokwadi. Ini ndakaita boyfriend rangu ndiri naye. Okay. Ndikati inege zvake chini boyfriend rangu. Nditsvaka boyfriend rangu akasvapa kunditreka kusvika andibata. Ndikati ndozvina ndichidini ndozvina ndichida. Kasi ndakubata ndikati hande kumba kwedu tatoenda kumba kwedu. Taenda kumba kwedu bhati mukadzi handichadibva siya kupurumba kwedu. Ndichibva kumba kwedu akuti sori ngatizokerera futi. Iye abvisa guku rei? Iye abvisa guku. Saka sori wavo futi? Ndikati handikwanisi. Imi mama totowa advantage. Tsvimbo iyi yanyanya ndizvinunure. Saka ngatichiuyai pakuti boyfriend yamama uirana nayo iyi makazororana kana tinoororana anga atori nemhuri yake? Ane mhuri yake asi tichitongodanana nanhasi. Muchirongodanana nanhasi. Ndiri kuona kamuri kufamba nava vari kutengesa muviri aufa imi munodiwo pana? Isu tinongoita zvekutengesa totengesa tiri 2. Tatengesa tiri 2 dai so nguva dzedu dzekwandomba dzikakwana takutendawo. Mukaonawo vari kuti aiwa zvinhasi ndinombokupawo kamari yakatodai? Tikaona kuti nhasi ndino mari yakati toti andikumba asi zvemubva wandozotisingaitediba zvokuti zvemashoti time amuzvini munotoda wekutoti munotongomutora moenda naye kumba? Mosvika motorara kumba motoitawo zvinhu zviri health mogezawo asi asizorina yakaita unga yababa right. Baba ava makasiyana nava manga muine vana vangani muri mwese? Mune 2. Vanai? Ndine musikana 1 mukomana 1. Akura sei musikana? Muhombe wacho musikana? Mukomana ane 10 years, musikana ane 6. Okay. Vari kuenda kuchikoro here vana? Vana vari kuenda kuchikoro. Kupi? Private Dream Chasers. Vari kudzidziswa nani? Baba wacho ndiye anobhadhara mari chikoro. Ari kubhadhara? Ini changu chikafu. Saka kana ari kubhadhara ari kugona? Ndiri kuti abhadhara.
ndezvekutopfanyana ndezvekutopfanyana kutofona zvinototaka ndinotaura kuchikoro kuti mubatike muombe ari grade ani muombe ari grade 5 ari grade 3 ari grade 3 akambodisturbika mudiki ari ECDB asi zviri kuita varugona ndizvo varugona right sister mati sister ni Primrose muri kugutsikana here nelife yamuri kutorarama life yandorarama isi kutogonzitira iri kurwadza life yandorarama iri kurwadza ndotarisira kuti enda kuchengetana naye ndaita musha wangu noti hausi upenyu bekuti unongoti munhu ati aufa unototi bo hausi upenyu ndinodawo pangu panoti nini kana kuruwanawo mari kandobonawo mari kana zvino ndotengawo stende yangu ndovako panoti muri yezimbabwe muri kuzvinzwa zvekutaura nasister Primrose. Ichi chirongwa chatirauya nacho ichi ndakanyatsochijekeserwa naMwari tikaona kuti shuwa kuti hanzvadzi dzedu idzi vamwe vacho vari kungoita but havadi zvinhu izvi nekuda mwakapindwa namo zvavakasangana nazvo munhu anongozongoopta kuti ngandichingoita izvi but zvisirizvo chaizvo zviri pamwoyo wake. So mukutsanangura kwese kwatiri kuita nasister Primrose ukazwa background yezvese zvavatiudza apa izvi uzosvika pane manzwi ari kupesa kutaura vari kutaura kuti hazvisi kuti handizvo zvandakatarisira handisi kutozvidawo but handina chekuita. So kana munhu ati handina chekuita hama dzangu zvinoreva kuti ngatimubatsirewo sister Primrose vajekesa vakati ndikawana munhu ari serious ari kuti inini ndinoda zvekuwana munhu akaita sasister Primrose vari kuti ndiri kuda zveimba zvekutogara mumba. Sister Primrose mukawana munhu ari kuti ngatichengeta munogara here kunyatsogutsikana kuti ndamumba hamuzoiti here zvamakaita uya kuita boyfriend ini mumba ndinogara ndoda murume anondibudiro pachena ndinoda murume anondinzwisisawo zvandinotaura iye ndichimunzwisisawo handidi murume anondirowa handidi murume anonditrasha kurova kwagara kurova tisati tatomboenda nepi ndinokusapota more than 100%. Munhu kana achirova haasi chari murume haasi baba havarovi baba havati ndiri baba panapa baba hunotaura hwega humaketi kubakutonga tikumakete bhero vana baba muruzvinzwa kurova mukauya kumba kwangu mukabvunza mai kanjanda vanokuudzai kuti iyi havaizivi imba mai havaizivi mudzimai haarohwi nokuti iye ndiye baba kana ndisipo inini. Saka ndikambomushungurudza ndichimurova vana vachiona kana akazosara nevana acharemekedzwa here nevana. Pamwe pacho maproblems atinosangana nawo mudzimba tisu tinee takatanga kumagadzira tega isusu. Kurovana hakuna zvakunogadzira hama dzangu. So pamwe pacho ngatibvisei chikare chana baba vedu vekare vaitiudza kuti tiri padare tichigocha mbeva chizozi mudzimai anorohwa no. Izvozvo tagara tazviramba hazviko zvachose. Sister Primrose mwandivimbisa ini noti muri kuteererwa nevanhu panapa mwandivimbisa kuti ndikawana munhu anondiroora ndinotendeka. Kutendeka cheko nokuti munhu ufanira kuti pano umba yako inoti kutongozi ako munhu ufanira kutochiremerera sei. Tikawana munhu anoti Sister Primrose ndikuofa ibasa munorida basa ndorida but pekuisa wana ndopanofunika ini kana munhu atoda munhu webasa nomwana wangu handidi kuchengetesa mwana wangu nomwe munhu nekuti chandadya ndochinofanira kudya mwana wangu ndikashanda ndichisiya mwana wangu pfungwa dzangu hadzigadzikana. Right. Munoenda kuchechi? Ndinoenda kuchechi. Ndoda kukusiyirai masoko mashoma ndiriba Bible kuna Matthew chapter 6 verse 33 inoti asitangai kutsvaga ushe hwaMwari nekururama. Zvinhu zvingadi ushe hwaMwari
nekururama. Izvo zvinoreva izvi zvinoreva kuti kutya Mwari according to Proverbs chapter 1 verse 7. Kutya Jehovha ndokuwamba kwezvinhu. Vhesi idzodzo dzinodyidzana idzodzo. Right. Matthew yobva yati itanga yekutsvaga ushe hwaMwari nekururama. Yobva yazoti izvi zvose zvichazowedzerwa. Ndongokusiyirai kuti vanhu vari kunzwai, vanhu vane zvavachaita, but inimi wacho vimbai naMwari. Handizva? Usatarisa kuvanhu too much, but kuna Mwari. Mwari ndiye anogona kumutsa mumwe munhu ari ku-UK ari kukuona yapa, kana ku-South Africa kana ku-Botswana, agoti ndiri kuda Primrose. NdiMwari. Hazvibvi kuvanhu izvozvo. Zvinobva kuna Mwari. Mazvinzwa Sister Primrose? Right. Chekupedzisira, kusaora mwoyo kana kunyanya kuzvidya stereki life yakaipiwa naMwari. Bhaibheri kwandataura kuna Matthew chapter 6 ukaiverenga kubva ku25 inonga ichitsiura zvakanyanya nhau yekufunganya pamusoro poupenyu. Musafunganya pamusoro pezvekudya, zvekufuga, zvekudini. Unoona kuti imimi chenyu juti renyu nderekungorumbidza Mwari nekumutenda nekumuda. Isu tangodaro iye Mwari ochiprovaida zvake muupenyu hwedu isusu. Nekuti zvetinoshaya iye anodini? Anozviziva. Ndimo mazvinhu Sister Primrose. Right. Vanhu vanoda kukubatai vanokubata sei? Vanoda kundibata namba dzangu dzinoti 078 096 ngatifambe bijana 078 096 77 97. Ngatitangise 078 096 77 97. Thank you very much. Tinokutenda Sister Primrose nenguva yamatipa. Masoko enyu ekupedzisira mungada kusiya kumhuri yeZimbabwe ndekuti masoko angu ekupedzisira ndekuti wasikana ngatisatandise mwiri wedu. Ngatitsvage zvekutengesa. Ngatisagumirwa noupenyu kusvika pakutengesa mwiri. Kumugumirira ungoti ndiri kutengesa mwiri. Piwa une yako yaunenge washanda. Ko ukaenda kubhawa kwacho ukashaya nokupa kana $1 unoita sei? Reindida kubhadhara. Munhu uzvishandire nemaoko ako. Mabva mandifungidzisa imwe nyaya taakuda kuopedza zvedu nyaya yedu. Mabva mandifungidzisa imwe nyaya mubasa iri revarume iri. Hamusina here machallenges amunosangana nawo emunhu anogona kuti handiti mazuva ano vanhu vanofanira kuprotecta kune zvirwere. Handiti hamusangani here nevanoti anohaina handidi zvekuprotecta. Wariko tinotosangana nawo. Okay. Ukasangana nevanhu vakadaro munodii? Ndomuzori kuda mumba mangu. Buda. Nekuti unachitogara nawo bhokisi racho remaprotect. Kana usi kuda famba uende. Ko Maria ofiwa. Ndina hangu handisi. Hatisati ndambosangana navanhu vakadaro. Anoti ndowedzera mari hakuna. Alright, ngatiti muedzi wawe. Awedzera mari. Awedzera mari. Aiwa Primrose hainini hakana. Handidi hangu zvekupfeka jombo rako mari obva. Nawe kuti unongochida mari, unongokutongotsinzwinya. Unongovhara maziso. Unongovhara maziso, munhu achitongopedza utosimuka utogeza zvobuda. Utogeza. Alright. Now mazuva anaya kwane chirongwa chiriko. Makambochizwa here chekuti vanotengesa muvira vanoenda pane inonzi prep. Ndambozvinzwa. Makaijoina here? Sei musikuida? Ini nangu handiwanzi kushandisa ndivari nemoyo direct. Unoziva tiri kutaura zvetsaona. Handiti? Mubvunzo wandakubvunza ipapo inoita setsaona. Chokwadi. Handimazvona. Zvongokaruka zvadii? Zvaitika. Saka zvakakosha kunga mungori paprep papa. Alright. Saka inini wangu kusaelda ndiri kukukurudzirai for the meantime garai madini mangopaenda ipapo nekuti muchine vana vada kuchengetwa. Chokwadi. Vandisine vana vada kuchengetwa. Handimazviona kuti ndakubatsirai. Mandibatsira masvita inodzidzisei. Handiti kana munoda kuti chipo kuti TV. Zvakafanana nesu. Isusu veuti TV tauya kuzotaura neni nhasi munoda kuti chiwo kwatiri. Handina zvekutaura.
Alright. andataura ndizvozvo. Alright. Masoko enyu mayambira vamwe vasikana mukati ngati zvibatei zvakanaka. Zvibate zvakanaka kutozvitambisa kuti auya nedhora opa auya nepondo 3 ndiyo uri kufa. Takakosha zvikoshese panyama yako. Saka imi muri kuti auya nedhora auya nepondo ko kana iriyo mari yacho yauya nayo. Hatichanjeko. Munotangira pamari $7. Alright. Kana usikuda famboita. Alright. Nyaya kana munozvizwa muri yeZimbabwe. Sister Primrose vari kutaura. Hapana chavasiya kana paine zvasarirawo hazvo, asi vari kubvira unyatsotsanangura zvakajeka, but ini ndichitaura nemunhu ndinoona, ndinodongorera mukati, ndinoona mwoyo, ndinoona kurevesa kuripo kuti shuwa hanzvadzi yangu iyi kana paine ari serious, kana pana ari serious, namba idzo dzatiri kuisa pascreen idzi, tabatai Sister Primrose, mutaurirane, muronge zvinhu zvinofamba zveupenyu.